You know what to do. I'm so sorry, Zibhodho, but don't mafambira kaita nyaya yacho yese. Don't mafambira kaita nyaya yacho yese. Matsana kunala kuitira. Honestly speaking, why are you doing this? Why are you guys doing this, kumana? Don't mafambira kaita nyaya yacho. Inga to explain rawani kuti doza zviri. Jamuvita, you guys, it's not good and it's not nice. Take it easy, babe. I don't know. Iwewe dai wangu chiziya position yandikakupa. I put more faith in you. Yes, wataura kuti akapedza chikoro mwana uyu. But she's still young. Murikuruwina future yake. Anofila say, imagine paachaziva kuti you guys, you are lying to her. Anofila say, take her as your younger sister. Why are you doing this to her? Belinda. Why? Belinda. Mira challenge. Belinda, shut your mouth. Kanda kudza kuti I'll explain. Ndakutsana ngurira zvazviri. And then I'll even uripo. Aiwa, you guys. Inene pandiri kungozeza chete. Ndipe kuti situation iri kuitika under my nose, under my roof as well. Kana zvadai so zvozodi. Anomudza, ndichamudza. Zibhodho, akunzi Michael. What? Zvabva kupi izvozvo? You guys, azviperi mushe zvamatanga izvi. Amen, my own is. Otherwise nyaya isi yangu. But pandirongobatikana hangu inini personally. Ndepekuti trust yangu newe yakutoita question mark. Because handisisina guarantee yekuzoti unondida here. Oh, you are playing me semaplayer amuri kuita mwana. Yeah, listen Charlie. It seems as if mutori maplayer mese. Kali, it's not like that. Inini ndinokuda nemwoyo wangu wese zvaunoziva. Ndinokuda nemwoyo wangu wese zvaunoziva. Chikundirwadza inini ndiri mukadzi akafanana nemwana uyu. Ndochiri kundirwadza. Handichatombokutrustei vanhu vechirume nezvandatoona. Mwana uyu hana chaanoziva. She's just an innocent soul. Tisambire naye mwana wangu ya. Edza murume wako shamwari. Edza murume wako. Handisi mwana wako. Kwa usiriwe ere mwanangu iwe. Chandipedzera nguva. Edza murume wako. Gawe kumwe. Kwakanaka. Nyamziwa. Naye mwanangu kwakanaka. Handisi mwana wako. Iwe fambisa iwe shamwari. Wewe wainge. Kuvinge ichei? Kuvinge ichei? Wati makataurira ne. Handina kutaura here kuti ndichakukanganwa. Handina kutaura. Uchikanganwa upi? Udza mai ava kuti ndiri pano. Wewe wamboinge iko taura zvawainga. Hausi kuziva zvandavinga? Handisi kuzviziva. Amai handisi mwana wepano ini. Chitaura kuti ndavinge pano. Handisi kumbozviziva. Taura kuti ndavinge pano. Handisi kutombozviziva. Nyamziwa. Handisi kumbozviziva. Nyamziwa. Yes. Nyamziwa. Nyamziwa, zvaita seiko chiko. Kutiza kau. Mwanangu chiko naye mwanangu. Kutiza kau. Zvaita sei naye mwanangu. Muchandigutha. Handisandatanga. Taura nyaya yako kani. Handisandatanga, handisi mwana wenyu. Muchandigutha. Ndakataura kuti ndichavakanganwa. Mirai muone. Mirai hendimuone. Hey. Zvaruri rwewe zana nemakumi mairi naye masika. Mashura ka. Yo.
Nyamziwa! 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 Wow, baby, welcome home once again. So now, nigga, little surprise now. The cake and go. The one got the postcard. Ah! Wow. Let me clip you. Saka wona tichika. Sizvana mbokudzi. Nigga, little surprise go. The cake and go. Kadi bibi. Saka tumbo masiso. Right. Wakavara. Surprise! Bebangu na iti wewe. Hawa ni kwenera. Hapo ni kwenera ni baba. Ukono tichika. Iwo chinchano wancha nodira. Osimuna nodimanda zvinozoitika. Kuti ndopinda chakati. Nemari yandinayo ka. Ausati kwambodimanda zvese. Saka ndega nangu noti bhebhe kana padhena anenge achifira londi. Saka ndingombomuitira laptop. Wandikwenera apa. So chasara kungoti ndikupoti ndikutengera data rekuti unenge uchingoona ndidhata kugara ndikutengera namudara. Saka unenge uchingoona mamoyo ako chese chaunoda itira palaptop pangu. Wandikwenera. Saka mbowandi. Wata basi. Thanks. Sabe pangazoti chipo nemotedi yeye. Usvika rini? Babe about GP ka. Chiri kutidzwa samashure nchekuti ndiri kufunga kuenda newe. Saka ndopari kundipa kuti ndidelay. Ndisingazozivi manje kuti do you have a passport? Ndinayo. Saka handizoti kumba kwenyu unenge wakuzotiza here kuti tiende tese because I'm thinking kuti timboenda kuDubai for vacation. Tonotenga hembe. Toda kunotenga hembe dzakafanana for my goals okuzonzwa. Then tozodzoka toenda kuSouth Africa. Taenda kuSouth Africa. Totanopuwa chipedo ndopairi kusvikira totaitambira. Kana tikadzoka kuno kuchiro chikaita 2-3 days tiri muroad, I don't care about it because nezoti ndiri mudiwa wangu. Shwere. Yeah. Zvisikeo. Panoonera apo tisikeo. Ndiani huyo? Mwana wenyu Temba. Temba. Amai chilipo. Yesika. Murize. Mushe wauya. Mushe. Pari bamba. Aiwa pari nani? Kungodada. Watouya kakabasa kako ke? Ndokwandabva ndatoti ndigare ndafamba kana chibva zvangu makura kunobonofudza mombe. Kaka pinda mbomu ndikuri. Ndikenziwa zvangu panzava. Pinda. Komana. Siya kuga kwa ipapo. Ya. Ndiri kuuya. Oye, zvakanaka. Wauya? Wauya kumabasa ako akaipaka? Kumabasa angu akaipa api andoita. Iwe uri ndakapusa stereki zvekudaro inini. Kondadiko futi. Chii chauri kurongera ajilimbe iwe? Apanja namboarongera. Uri kurongera murume wangu mazidhunde ako iwewe? Zvino murume wangu anondiudza zvese. Handiri kuzvinzwa. Udaparadza mbegu iwewe? Udaparadza mbegu ere? Udaparadza mbegu? Udaparadza mbegu ere? Udaparadza mbegu iwewe? Mwana wembwa. Satani. Chakubata chete usanda kugona. Wakajaizwa iwewe. Unondigona uparadza mbegu iwewe najilimba iwe. Unaigona kuiparadza iwe. Wachepa ndikutaurira mfano. Uchainanzwa futi. Zvese nevabereki vako. Ndokutora semwana iwe asahunyari. Haunyari ikona. Nodya sadza mumbamu uchidya sadza rangu iwewe. Uchiita saunondida uchinyepa iwewe. Satani. Mwana wembwa. Chakubata chete. Utaziva kuti hauna kungwara. Chakadya chamuka. Chakugaririra netumbuka twangu. Papi wazvona. Wazvona ere papi? Papi. Wazvona zvaita
Satani. Sharumwa chete.